Chief Wenje vanozikanwa nenyika yose kuti aiwa panguva inoyi vakanga vasiri kunzwa zvakanaka, vanozikanwa kuti ndivo vakomana veThe Ruling Party ZANU-PF. Zvobuda pachena kuti vakomana ava vanenge vachingoimba zvavo nziyo vachiva vachiindosa vakomana veThe Ruling Party ZANU-PF vachiti ZANU yakanaka, but vazobuda pachena zvapuruvhiwa nevakomana veopposition maadvocate vanafadzai mairi kuti aiwa vakomana ava havazivi zvavanoimba, nokuda kwokuti chitiko chinoonekwa kuti mukomana anonzi Wenje anonorisiva treatment munyika yeIndia chinozobuda pachena kuti vakomana veThe Ruling Party ZANU-PF they are destroying the country of Zimbabwe. Sambena mashoma mudanyirwa panapa kuti wasubscribe like turn on the bell like kuti muda pahendo yemapatriots mudanyira chiti Chief Wenje recovering after successful surgery in India. Vanendiramira vachiti Chief Wenje is on the mend after undergoing surgery for lymphoma in India. He expressed gratitude for the government's support and is optimistic about returning to his music career soon, wishing him a full recovery. Tomashwa anobudanyirwa pana tona kuti vakomana vemushava TV vanobudanyira chiti why India when we have our beautiful Parinyatwa in the Harare hospital? You are supposed to be treated here because he sings for the people who have destroyed those facilities through looting and corruption. Uyai tese tirapwe muno. Vanoshoma mapictures amuri kuona aiwa ekuparinyatwa muchitoona vakomana mukuona mapictures aya ari very touching. Look at that chair, mutoona kuti ichair yakatosungwa sungwa zvayo, tarisa mbedha atichatotauri, munhu akatorira pasi, manesi ameno kana treatment yayo kana medicine yacho vatombori nayo, tichiona kuti all the healing iri kuitwa on the ground. Zvitiko zviri kubuda zvatikonde vakomana vacho vanoimbira the regime yacho iri supposed kuti ivake nyika havadi kurapwa muno, vanenge vachingoti vanhu ngavarapirwe muno, but ivo kana vachinge vazorwara toro vakanaka kunze kwenyika. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.